Tinoda kuimbira Jesu, tichimupa mbiri, kuti atizire zita, inokunda ivi. Toda kutenda Mwari, tiri pano pamapinga lay-by, pagomo chaipo. Tiri kunamata tiri ve-CCPN, kubatanidzwa kwevafundisi pamwe chete namapurisa kurwisa kuparwa kwemhosva pamwe chete nechivi. Kuparwa kwemhosva pachipapa kumapurisa kunonzi crime, but kuparwa kwemhosva kuchechi kunonzi sin. Saka we are fighting sin and crime pamwe chete, pamweya nepanyama. Panzvimbo ino panoitika ma-robberies pamwe chete nema-accidents. Ndo atauya kuzonamata pano kuti mweya inokonzera izvozvo ikundwe, nekune dzimwe nzvimbo dziri kure kune ino, but tauya kuzonyengetera kuti mweya inokonzera ma-accidents pamwe chete nekubirwa kwevanhu, kurobwa kwevanhu zvinhu iparadzwe. Nzvimbo inoyi inoitika ma-accidents akawanda. Tine mamwe mapurisa maviri akafira ipo panapa pazasi Mbijani apo nekuda kwetsaona. Saka we have come to declare and to pray to arrest the spirits that causes these crimes, robberies and accidents. Wewe Nazareti, wewe wakutia, wewe kafa inodaro, inoti vangu vaende nezina wakaenda na karamba na mchene tungo nunga. Mwari vanovesa soko ravo vanoti iwe une simba nakare rokuti ukoromore nekuparadza nokutsika pasi. Takatoripiwa kare, hatiritsvagi nhasi, tinaro isusu as representative pano pasi. Mwari vari kuda kungoona demonstration of power kuti rodhi ino nepano nyaya dzatinonzwa dzekuteuka kweropa dzinofanira kumira. Regai ndikutendei nekuuya kwamaita kwatiri iropafadzo panzvimbo yedu yatinogara. Ndikuda kuti ndikuudzei kuti panapa inzvimbo yema-accidents anotyisa. Pamunoona pakapaka mota iyi iri pamhiri, pakaparara a family of 5. Baba, amai, first born, second born, third born, they all perished ipapa. Hakuna waizobatwa maoko. Pazasi apo pamunoona pakapane mtu wakabhenda, pakaparara about 6 people vaenda kuChinoi. Saka panapa area inoitika tsaona dzakawanda, so tinoda kutenda Mwari nezvamaita kunenge kutamba pasi maita chinhu chakanaka. Saka tinonzwa kuda kutendai nebasa rakanaka. Dai Mwari vakukomborerai, vakuropafadzai, vakupai simba rokuramba muchiparidza vhangeri iri, zvinotiitirawo zvakanaka. Ini ndoitwa Amai Rodrick, ndogara kwaBhachi. Tafara kusangana nevanhu vezeta raPolice nemafundisi ekuzeta raPolice. Vauya panzvimbo pedu isu patinotengesera, vakatinamatira parodhi nenyaya yematsaona, maaccident anyanya kuwandisa murodhi. Saka tiringochemawo kuti madhiraivha pavanofamba apa ngafamba mune zvakanaka, speed vanhu ngavasanyanya kumhanya. Tinoda kuti titende zvikuru popo vedu vaNyazema nekukwanisa kutipa mudziyo wokuti tizoita basa ravakatituma ivo. Vakagara vachiuya kwatiri vachiti vafundisi, muri kupi? Tarisai manjodzi kuitika mukati memigwagwa, muri kupi? Uyai tibatane. So tinoda kuti propo tanzwa, takanzwa kutaura kwenyu. We have been in the roads right now. We're still in the roads. Tabva kuMapinga tikaenda paBhachi right now. Tiri pano paBhangeti. We are still going all the way kusvika kuChikuti. Tinoda kuti tikutendei zvikuru nekutipa mudziyo kuti tikwanise kuita basa. Tinoda kutenda traffic, tinoda kutenda udhispo wedu, Madam Robert. Ndozvakafambira Satani panyika. Akauya kuzoba, kuuraya
kuuraya nekuparadza. Therefore kana tichiona crime ichiwanda hamuna upenyu hwaKristu. Maaccidents kuwanda kwaari kuita hamuna upenyu. Toda kutaura upenyu huri muna Kristu. Madrugs aya atikataura upenyu, drug abuse inonyarara. Therefore we want to speak life. Ngatisarudzei upenyu vadikana. Ngatisarudzei upenyu. Let us choose life. Let us choose life. Let us choose life. Let there be life in Chinoi. Totaura upenyu. Upenyu muguta. Chinoi kamuchira upenyu. Chinoi kamuchira upenyu. Chinoi kamuchira upenyu. Ria katende maha. Hapana waizondiona. Toda kutendai mafundisi nemapurisa ari pano necommunity at large. Mwari vekudenga varambe vachikuitirai zvakanaka. CCCPN, we started the journey at Mapinga, then here we are at Chikuti. Tanga tichinyengetera nekuda kwetsaona hama dzedu dzaparara pamugwagwa, vazhinji vari kungofa. Tine madriver ari kudriva akadhakwa, tine dzimwe negligence dziri kungoitwa mukati memigwagwa. Zvakutoda munamato. Accident we believe kuti pane panotozosvika kutenderwa kuti apa panofiwa. Saka that high accident zone pane mweya unooperator uri ipapo une chekuita nekuparara kwevanhu. Saka ndopatatiwo chemweya chinorwiswa nechemweya. Hazvichadi nyama handei semafundisi nemapurisa pamwe chete takabatana timbononyengetera nekuda kwemugwagwa wedu weHarare Chirundu Road. Today has been a hectic day. We have been together with the Christian Community Policing Network, abbreviated in Makonde District, Chinoi. Our campaigns covered areas from Mapinga, that is Mapinga area, Mugomo, and then we went to Bachi. We also went to Chinoi Urban City, Chinoi High, Pano Tsikwa Vana Zvakanyanya, and we finished our campaign here at Chikuti Bridge, where 34 people perished with the bus ran to Mukwa some years later. And so today it was just campaign. As traffic police officers, we do enforce the law, but we also need the spiritual side. Kuti ripinde also kare neminamato. Saka vafundisi vanga vachinamata on all black stretches kuti Mwari vapindire ma-accidents aite mashoma along Harare Chirundu Road from Chikuti, from Mapinga up to Chikuti Bridge. Until we meet next time.